Mufaro wangu wadikani kusangana nemi zvakare pane rimwe zuva, pane rimwe vhiki nemufaro mukuru. Ndinovimba kuti muri kufara kwese kwamuri ikoko. Musanyatsobatikana nezvakawanda nekuti upenyu hunongoramba uchienda naye. Nzou haimire kuti imbwa dziri kuhukura. Ngatifambei noupenyu toziva kuti munogona kunge muine zvinorema zvinoita sei. Asati tapinda muchirongwa chanhasi, regai ndipe kutenda kwakaperera kune vadiwa vedu vedandemutande vanotipa masaisaiwa. Masaisaiwa anotibatsira kuti titaudzane panyika yese yakatipoteredza. Tinoziva kuti kune vamwe masikati, kune vamwe mangwanani, kune vamwe madeko. Tiri kuenderera mberi nenyaya yedu yedzidziso yedu yekuti isusu tinonosumudza tsumo. Tinodada netsumo dzedu nokuti dziri mutsika nemagariro edu sevanhu vatema. Vana madzitateguru edu vaive nekakutaura kavo kakangwara. Vaitaura vakawanda, vaitaura vachiuya nekuseri, asi vachitaura zvinhu zvinohudzami. Nhasi tinoda kutarisa tsumo inonzi kukanganwa, chazuro nehope. Vakatanga vatarisa chaizvo. Munoziva kuti kune zvakawanda zvinokanganwika muupenyu. Unogona kukanganwa kana shamwari yawakambodzidza nayo uchiri kuchikoro. Unogona kukanganwa kana vamwe vavakidzani wawakambogara navo. Unogona kukanganwa kana vamwe vanhu wawakamboshandidzana navo. Unogona kukanganwa kana zvimwe zvakawanda wanda. Asi chinhu chinokanganwika zviri nyore ihope. Ihope. Saka vakwegura vedu vakataura kuti kukanganwa, chazuro nehope. Nekuti hope munoziva kana takararaka munhu anoenda kune imwe nyika yasingazivi, asi ari kuhope agorota zvinhu zvinomunakidza chaizvo, zvigomunakidza, asi anopepuka achiti ndarota hope dzandinakidza asi handichambodziziva, ndakanganwa. Kana kuti asi ndarota hope dzanga dzichityisa chaizvo asi ndadzikanganwa, handichamboziziva. Hongu apo neapo tinoyeuka hope dzedu dzatinenge tarota naye tigodzitaura. Vanorapanura vagorapanura kana kuti tongodzifunga kuti ndodzadarota. Saka vakasarudza tsumo iyoyi kuti kukanganwa, chazuro nehope. Kukanganwa zviri nyore nyore, kukanganwa munhu asina kumbodzamisa pfungwa. Chiiko chingakanganwike muupenyu? Muupenyu tinogona kukanganwa vakatichengeta. Muupenyu tinogona kukanganwa vakatirera. Tinogona kukanganwa vakatimisa upenyu. Tinogona kukanganwa vakatipa pekugara. Tinogona kukanganwa vakatibatsira tatambura, nekuti kana zvapfuura zvinoenda sehope. Saka vakuru vedu nhasi vari kuti musakanganwe chazuro nehope, nekuti ndo dzimwe dziri nyore. Tine tsumo dzakawanda chaidzo dzinotidzokerera kunyika yanezuro, dzinotidzokerera kunyika yakapfuura. Sekuti musakanganwe kwawakaberekwa, usakanganwe zvakadini dini, nekuti kukanganwa dzimwe nguva kunopesanisa muri, kunopesanisa shamwari, kunopesanisa vakawanda. Ndezvipi iwewe zvawakaita sezvawakakanganwa? Dzimwe nguva uri nherera, wakafirwa nevabereki vese. Mumwe munhu akasumuka kuti ndochengeta muri, ndochengeta vanava, vakakuendesai kuchikoro, vakakudzidzisai, mukaita chikoro chine mufaro, mukabudirira, mukawana mabasa. Asi pamusoro pekuti upenyu hunokanganwika sehope, munokanganwa zvamakaitirwa zvakanaka, zvamunofunga chete zuva ravakakutumai kuti vaindituma stereki ivavava. Munofunga zuva chete rawakanaiwa nemvura, wanzi chimbonoita zvakati, ndainaiwa nemvura ndichiendesa huku kwakati, ndainaiwa nemvura ndichifudza mombe. Zvimwe zvakaitwa zvese izvi unozvirangarira here? Ngatirege kukanganwa zvazuro nehope. Hope dzinovaraidza, hope dzinotandadza, hope dzinonakidza. Vamwe vanototaura kuhope, mitonzwa kunga rutaura nomumwe munhu. Vamwe vanoseka kuhope kurakidza kuti dzimwe nguva zvinovaraidza. Vamwe vanochema kurakidza kuti dzimwe nguva unosangana nezvinotyisa kuhope, asi ugozvikanganwa zvese izvozvo. Dzidziso iri pano ndeyekuti upenyu hurefu, hwakareba kana takatarisa nemaziso edu, asi hunogona kunge huri hupfupi pfupi. Hunogona kunge huri hupfupi pfupi zvichienderana nekuti iwe unohuyera nei, zvinochienderana nekuti iwe unohuyera sei. Asi isusu padzidziso tinoti
upenyu ndowamusika vanhu, hatigone kuzvitutumidza nawo. Saka tiri kuti ngatiregei kukanganwa dzidziso dzeupenyu zvakanaka, ngatiregei kukanganwa vakatiyambutsa muupenyu, nekuti dzimwe nguva mukati meupenyu tinosangana nekakufurirana. Hamusati mamboona muchitaurirana mumhuri dzenyu kuti tiri kuenda kwamai guru, havambotiitira zvakanaka, asi amai guru vane zvimwe zvakakuitirai. Hatidi kuenda kwagogo, gogo vakatiitira zvakati zvakati. Ngatiregei kungofunga pazvinenge zvaminyama, nekuti upenyu hunoda kuti nzungu kunzungu nekunyimo topota tichirova nyaya dzedu. Kazhinji kana tichidzidzisana pano chitandadzana, isi tinotarisa shamwari dzedu dzatichitarisana nadzo panguva iyoyo. Regai nimbokwazisa dzimwe shamwari dzedu, ndogara ndichitaura kuti pamwe hatigone kukwazisai mese nekuti munouya kwatiri makawanda. Saka kana takwazisa vamwe, munhu wese ngaanzwe kumbundirwa, ngaanzwe kakuremekedzwa kuti takuremekedzai kese. Pano tina hanzi madhudhuve. Hello everyone. Vamadhuve makadikwe ikoko, vamwe vamadhuve vari pano. Wellington Maredza, mama, it's good to see you again. Thank you so much. Ndinofara kukuonai zvakare nemiwo. Sekulekile rimwe wakadiko mwanangu, hanzi makadii mama, kwakadii ikoko kwamuri. Kuno kwatiri tinofara chaizvo. Pana Memory Makwindi, mama maichisamba, munofara here? Tavepo tamirira kuzodzidza. Ndinokutendai neuvepo hwenyu. Tina Tokozile TK Siwela. Hello. I say kwauriwo zvakare. Hello. Mufaro washe vugebe. Maswera sei vakotsveri vedu nemimose. Ndinokutenda nokufunga kubva watomhoresa nevakotsveri vedu. Nofunga kuti vanofara nekuti tinavo pamasaisai ipapapa. Nokutula Manyangadze connected, glad to be here. Tinokutenda nokutula. Mwana wa Sam, vakuru vemedia. Tinokutenda imimi ndimi vakuru, ndimi munotita kuti tive vakuru nai mwana wa Sam. Panapa pana Jane Tsamwai. I hope kuti hauna kutsamwa nditi. Hello mama Chisamba. Tinofara chaizvo mwanangu wakadiko. Pana Emily Ngwarai Gandia. Wakadi yako. Hanzi welcome Mike Samba. Ndinokutenda nokutigashira. Pano pana Sali Mashakwe Shiri. Makadi mama vangu. Tiri kudzidza zuva nezuva kubva kwamuri. Chengetwai nashe. Watching you from South Africa Springs. Tinokutendai chaizvo. Regai timboenderera mberi tichikurukura. Tinoramba tichingokukwazisai, imi muchingotikwazisa nekuti makatikoshera. Dzidziso iri pano ndeyekuti kana taita nhano mukati muupenyu, ngatiregei kukanganwa kwatakabva. Nekuti nhano iyi takaikwanisiswa nevamwe. Nekuti kukura kwataita uko handiti zvinonzi chirere chigokurerawo. Saka zvinotorakidza kuti kune vamwe vakakurera. Iwewe wandiri kutandadzana naye wakarerwa nani? Chii chawakaita wafunga munhu akakurera? Vangave mbuya, vangave sekuru, vangave baba, angave mukoma, angave kana muvakidzani. Zvawakafunga kuti ini ndiri pano nekuti ndakarerwa, pane chawakagona kuita here? Vamwe vanofunga kuti ina handina kana mari namai Samba saka hapana zvandinoita. Zvakatovharana zvakadaro. Hazvivharani shamwari. Zvokuita ndo zvakatozara. Sei tichingofunga kuti kana tada kubatsira munhu, kana tada kutenda munhu, tinofanira kunge tiine mari? Kutenda kunouya pakasiyana siyana. Shamwari dzangu vadiwa vatariri nevateereri. Vamwe vanotenda nemoyo wese, vagonamatira vanhu vakavaitira zvakanaka. Nekuti munamato unofamba zvinyoronyoroka, munhu anongoona kuona mablessings, haazivi kuti zviri kubva kupi. Kuya kwawakarera vanhu, kuya kwawakachengeta vanhu, kuya kwawakabatsira ndokuzve kuri kubva ikoko. Vamwe vanobatsira nemazano, zano chairo, nekuti mazano akutengwa kamazano kwakuita kune vanhu vanotori nemahofisi avo consultants, kuti kana wasvika wakavabvunza kuti ndapererwa nezano, izvi zvinofambiswa sei, izvi zvinofambiswa sei, vanotikoshera asi vanoda mari yavo. Zvinhu zvinobhadharwa, asi pamwe munaye mumhuri munharaunda muvakidzana anongokupai zano kuti izvi mukazvidai zvinofamba, makambomufungawo here mukamutenda. Vamwe vanhu hatigone kutarisa sure,
tinongosungirira patunhu tudiki diki, tunhu tudiki diki tusina basa. Hanzi handivaregerere. Musatambudzike kana musiri kuregererwa nemunhu. Anoregerera vanhu ndiMwari. Saka kana ukapedza nguva yako uchiti handimbomuregerera, handimbomudi, Mwari vanenge vakatopedza kuregerera. Kuregererwa naMwari kunokosha kupfuura kuregererwa nagogo. Handisi kuti vanhu rambai musingaregererani. Ndiri kungotaura chete kana tozvienzanisa, musika vanhu ndiye anoregerera munhu wese. Nekuti kurarama kwese kwatiri kuita, munhu wese sekutaura kweshoko akatokanganisira musika vanhu, asi vakaregererwa. Saka dzidziso iri kuti ngatirege kukanganwa zvakaitika nezuro pamusoro pehope. Hope kana tichitaura hope, vamwe vanobva vangofunga hope dzekunge wakatsamira pilo uri mumagumbeze. Izwi rekuti hope rine upamhi, kupusa chaiko, zvinonzi hava nehope. Pamwe uri kudhiraivha unotaurwa nevamwe vanhu vanokuridzira bheri kudai unzi svinurai, iwe ugoshama kuti vari kuti ndakakotsira here. Hope dzino kakuvaraidzika kai kanotipinza muhope takasvinura. Regai timbokwasana nevamwe zvakare, toramba tichingovatora nhaye tichinzwa kuti shamwari dzedu dziri kuti kudii. Panapa tina Metilia ari kuti kwazisa pano, ari kuti makadini zvenyu, chokwadi tisakanganwe chazuro nehope. Ndinozvifarira izvozvo. Kukanganwa chazuro nehope kukanganisa upenyu. Chivi ichocho mukati maupenyu. Tendai gutu, hanzi tinotenda amai vedu nedzidziso yenyu. Neniwo ndinotenda vanangu nekugashirwa nekuteererwa. Taku emi chiremba makadii maCHISAMBA tinotenda nechirongwa chedzidziso tichitandara kudai. Aiwa ndinokutendai. Panapa pana Rose, Panashe, Dimingo, Makonese, makadii maCHISAMBA. Mashoko makukutu, anoitwa makukutu nekuti munoteerera. Irene Mberi, watching you from Cape Town mamba. Kwakadiko Cape Town, tinofara kana muchifadzwa nezvirongwa. Esnat Panashe Basera, good to see you my favorite dog. Hope you are doing well. Yes, I'm doing well. Thank you for asking. Panapa pana Dairis Gundu, makadii maCHISAMBA. Ndinofara chaizvo, ndinofara. Saka tinoramba tichingokwazisana, tichingoramba takatsika giya dzvuku, tichingoramba takataura kuti uve munhu, funga zvakanaka zvawakaitirwa nevamwe vanhu. Vamwe vanongofunga zvakashata chete, haisi mhosva yako, kune zvakawanda. Ukaona usina chakanaka chaunofunga chakaitirwa nemunhu, unoda kubatsirwa. Unoda kubatsirwa nevanotaurirana newe, vatinoti macounselors aye, unoda kunamatirwa, unoda kudini, nekuti mukati muupenyu unofana kuona kunyange zvidiki diki. Varozvi vane tsumo yavo yekuti akupa damba ndewako, ivo vanobva kuti akupa damba ndewako. Damba rinowanikwa musango, vanotaura chirungu vanoriti wild orange, asi tinovati matamba, handiti wild oranges iwayo. Asi ivavo vanokoshesa vakuru vedu kuti kana munhu akupa damba rinongotemwa musango, risingatengeswe, ndewako, nekuti isarudzo kupa. Ndezvipi zvawakambopiwawo zvawakangoona kuti aiwa ikodzero? Nekuti dzimwe nguva tinofunga kuti ikodzero kuitirwa zvakanaka, dzimwe nguva tinofunga kuti ikodzero kubatsirwa, dzimwe nguva tinofunga kuti ikodzero kunge tiri patiri, kana kuti tinge tiri pataimbove. Haisi kodzero, dzinongori nyasha chete. Saka ngatifunge ise vanhu, ngatikure ise vanhu, nekuti dzimwe nguva tinongokura semhuka. Tongoverenga makore, ndine makore akati, asi mupfungwa umu makore acho haana kufambirana. Ngatirege kukanganwa chazuro nehope. Kune vamwe vasingafambidzane kunyange nehama dzavo, kunzi vakanditadzira, vanonyima. Ko unoda kunyimwa, unodirei kupiwa, iwe wapa zvingani? Ende kana uchiti vanonyima, vari kukunyima zvinhu zvani? Zvavo here kana kuti zvako here? Zvatinoti tanyimwa, tinenge tazviyera sei? Tinenge tazvitora papi kuti vatinyima? Nekuti dzimwe nguva tiri kupanana mhosva, pamwe tiri kuti munhu atinyima iye ashaya pekubata. Asi torina, hamusati mambosvika pamba pemumwe munhu here mugomuona anoramba achingosumuka achienda kukicheni,
achiramba achingwenda kukisheni kudzamara matai wagara yenyu pasi mufunge tauya tadla. Maona kutambudzika kwemunhu. Chido chekupa anenge anacho padahana. Mumwe munhu munomuti pamwe ari kukudadirai pamwe nguva chaiyo anoshaya. Mabasa anowanda. Kuna vamwe vanoshanda mashifts back to back. Kune vamwe vanoshanda zvekuti akauya kumba akasvorara anoita searohwa nedemo kana nepuranga nekuneta. Ngatinzwisisanei mukati meupenyu kuti ava vanoshandei, mabasa avo akamira sei, ava tingabatsirane sei, nekuti kazhinji zvatinoona muupenyu kungopenda munhu wese nebhracho dema. Vamwe vane mbiri kana kuti tsika yekusagona kuyerera vega. Mumwe munhu haagone kuita chinhu egaga, akaita chinhu anoda kupesha vamwe vese. Aiwa nevavanga vabva vaitawo chakati. Zvino vamwe vanongopesheka, vanongunduruka sehoto, vapeshwa vadai. Kana makumheruko munhu uya akusiyai, ndo patinodemba zvinokuti ndakakanganwa chazuro nehope. Nekuti dzimwe nguva kumheruko hakuna zvatanga tichitarisira. Asi kana zviriko hapana chakamboipaka. Asi inini ndiri kuti munhu mira netsoka dzako, haikona kupeshwa nangana. Nekuti ngana anogona kunge iri munhu ane masimba chaizvo, anongokupunzirai pasi kuti mufanane naye. Anoedza kukusumudzirai kuti itaiso kuti zvigodai zvogoramba kushanda. Musambokanganwa chanezuro nehope. Vabereki vakakosha, hama dzakakosha, nyika yakakosha, mabasa akakosha, nharaunda yedu yatinogara yakakosha. Regai tienderere mberi tichikwazisana neshamwari dzedu. Panapa pana David Siya, makadii maichisamba, watching you from Botswana. Kwakadiko kuBots. Aiwa tinofara chaizvo kuno kwatiri. Tiri kufara, tiri kutotubwida kunge ino wameno kana mchiziva ino kana Andrews liver salt kana yaiswa mumvura inotubwida nai kurakidza mufaro. Tiri pamufaro mukuru. Pamela Mutukwa, wakadii yako mwanangu, makadii yenyu maichisamba. Tinotenda nechirongwa chakanaka. Neni ndinokutendai. Tina Cordelia chakaipa muchirahondo. Wakadiko Cordelia maichisamba, makadii I'm watching from Australia. Kwakadiko ku Australia Cordelia. Tinokufarirai vana vedu, itai basa, asi musakanganwe chanezuro nehope. Pane vakawanda vakatopinda mukati meupenyu kuti tinge tiri zvatiri nhasi iwewe nene. Handiti Otilia Manyirai, makadii maichisamba, mashoko makukutu, watching you from Scotland. Wow, tinokutendai vana vedu. Onai kuti muri nyika dzakasiyana siyana, kunamatirwa, kusumudzirwa, kuitirwa, kubatsirana nevamwe kuti tinge tiri patiri. Asi dzidziso ngatirege kukanganwa chanezuro nehope. Chii chakamboitika kuti unge uri iwewe? Chii chakamboitika kunge ndiri inini? Ngatirege kuzvikanganwa izvozvo. Panapa pana Messi Kapoi, makadii maichisamba. Tinotenda nedzidziso. Ndinokutendai nokugashirwa. Pamela Mutukwa, connected from Australia. Wakadiko Pamela ikoko. Tinokutenda zvikuru ku Australia ikoko. Shandai nesimba tigowana pundutso. Pano pana Tina Shamba. Kana munhu abatsirwa tendawo. Uye abatsira, please. Uchafamba uchiti dai pasina ini, usafambe uchiti dai pasina ini, ndakamubatsira. Ndizvo saka tichiti kana waitira munhu chinhu, wazviitira, waitira musika vanhu. Kazhinji munhu watinobatsira uyu, haasiriye watiri kubatsira, tinobatsira munhu watisingaone, tichibatsira watiri kuona. Handizivi kuti muri kuchibata here chandiri kutaura ichi? Muri kuchibata here kuti kana ndichibatsira Susan kana kuti ndichibatsira John, handiye mumaziso amusika vanhu wandiri kubatsira, ndiri kuitira musika vanhu. Saka zvekufamba kwakutaura kuti dai pasina inini, dai nhasi munhu uyu asiri pari apa, dai pasina inini, mbatya dzaakapfeka dzangadai asina, zvese izvozvo mufonge zvinopfuura, zvinokanganwikwa sehope zvakare. Regai tiende pashamwari dzedu. Pana Innocent Kaniwa. Innocent Kadiwa, hanzi makadii zvenyamai, tokudai, watching you from Mudzi.
Ndinokudai kana inino Innocent ndizo saka ndichitora nguva ino yekutaura nemi. Tinokutenda kwasisa vamwe kumudzi ikoko. Pano pana Rosa uya zvakare panashe. Inyaya yakanaka iri mudariro. Ndinovimba kuti ichapeputsa vakawanda. Ndadzidza panguva diki yamataura. Ndikakwanisa kurangarira zvakanaka, tokanganwa zvakaipa. Mwari vanotiitira zvakanaka. Imharidzo yakanaka iri topiwa iyoyo. Ngatirangarirei zvakanaka zvatakaitirwa, nekuti zvakaipa zvatinenge taitirwa hatisirisu tinozvitonga. Ndozvamunofanira kuziva muupenyu. Ukaona munhu achikubhabhaukira achikuitira zvakaipa chichi, iwe haikona kuita nhano naye, haikona kuita take naye yamakataura vanadiki, haikona kuita take nebenzi, nekuti benzi harizoonekwa kuti nderipi. Zvatinoita Mwari vanogadzirisa. Mwari ndochirapa mapenzi. Saka musaumburudzwe mutsika dzisiri dzenyu, musaumburudzwe muhunhu usiri hwenyu, kuti nekuti vanga vandidena, nekuti vanga vazviita. Zvekupanicha vanhu, zvekuranga vanhu, zvekugadzirisa zvinoitwa naMwari izvozvo. Regai ndipedzise, ndikuona kuti chiringazuva chiye chauda kunokwikwidzana nesu, asi regai ndipedzise shamwari dzangu dziri pano. Panapa pana dangwe ranomene. Tinotenda nedzidziso dai Mwari watibatsira tagona kusakanganwa chazuro nehope. Tendai Gutu watching from Botswana tambomona. Tracy Takundwa makadii CHISAMBA watching from Cape Town. Shamwari dzedu nasi kuri kunaya nasi 80%. Garai makapfeka zvinodziya nai. Panapa tina Netsai Chipo Matondo. Maswera sei mama wedu? Ndaswera zvangu. Vadikane imimbi munozviziva. Kana toita zvinoendeka. Zvikuru sei tiri muCHISAMBA show. Chiringazuva chaya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndino urombo chiringazuva chabva chatsuka chikakwata. Asi hatigone kupedzaka tisina kudzokorera tsumo yedu kuti ini newe ngatiregei kukanganwa chazuro nehope, nekutenda vakotsveri vedu vedandemutande vanodai kutipa masaisai nguva nemisi. Zvakadi kusangana zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndinwenyu Dr. Rebecca CHISAMBA.